Awana windi, iwe ndiwe uyu aita kudai, so uri ndiwe uyu, uyu, uyu apa hapwa yacho. Kana gudo, gudo one, gudo one rikadya mumunda, kunonzi makudo adya. Saka I want you guys to understand me. Makadii, mhuri yeZimbabwe? Zita rangu ndinonzi Tete. Alright, tati titaure nyaya yanetsa isu maZimbabwe. Nzanzi taita mbiri yekunhuhwa, kutonzi you smell like a Zimbabwean. Kana vakakuona kazhinji kachona, ukatoonekwa kutonzi, "Ah, oh, you're Zimbabwean, I didn't know you," 'cause like tatova nelabel isu maZimbabwean, tatova nelabel rekunzi kwa isu tinonhuhwa dikita. Tinofunga tiri kasmell kedu. Ini handibvi kuHarare, ndinobva kuMidlands, saka tinotiziya kuthiwa lina maZimbabwean liyanuka.